A son of Manicaland, a son of Mutare, Hosea Chipanga, Musharuka Tashire. Makasimba here mwana wa mai. Tinotamba tadakara unge tine mumzwara nyamashi. Chokwadi. Mpostori waguma. Taguma kanyi. Tibhire ingenya impostori. Bwakasikwai mwakabve Mozambique ndizvona here? Chokwadi impostori akanga. Maibva ngepari Mozambique? Mozambique uko impostori akanga aenda nechinangwa chekuti regai tinorwa hondo. Saka mukudaro muya impostori ubva asvika ubva abatwa. Kwabva aipinda mudetention. Saka pandakazosunungurwa muna 79 paitwa ceasefire paya. Tikanzi vanoda kuenda kumusha endai zvenyu. Kuti regai ndichimhanya ndinotaurira vakuru. Dzidzo yandakawana mudetention mandaiwa ndiro. Saka mwakaenda rini rairi gore ripirira mwakafunga kuti ngandiende kobatsirana nevamweni kotore nyika? Yanga iri 78. Vision yandingati yemwe yamutsvene yanga yasvika muna 77 tiri kushiba uko. Saka vision yauya pfungwa dzakati ndigai ndinoibatsiranawo nevamwe vari kurwa hondo. Ndasvika uko ndobva ndaditenwa. Saka indakatombofunga kuti ndarasika handicho chinangwa changu. Asi Mwari wanga waine chokuita nekuti jeri iro randakapika ndo chakava chikoro changu. Ndo chakandidzidzisa upenyu hwese hwandiri kushuvira kuti ndingadai ndahurarama kunyange pari nhasi zvokuti handisati ndatohutanga. Saka ndakabva ikoko ndichimhanya kuti regai ndinotaurira vanhu zvinofanirwa kuitwa zviri kudiwa namusika vanhu. Saka jeri tinostora yedu senzvimbo dzevasungwa, asi chimwe chikoro chekuti munzvimbo dzakadaro dzimwe yaonowanzoshanda. Ndopaya pandaitozomboti kana chitarisa ukatarisa mumabhaibheri pane vamwe vaiswa muusungwa nezvimwe zvezvakadaro. Zvinobatsira kuti Mwari vanopa mukana wekuti unenge usina zvizhinji zvaunotarisira. Tinobonga mwabve kujere, that's 1979 semabhiri amwaita ceasefire yadeclareiwa kwazi kwai if you want to go back home. Saka muchozobva mune shoko ramwaire kubhira akuru. Amen. Ndo pandabva ndamhanya ndapinda munomu ndanyora katsamba kakadreswa kuti yanga paine executive council yainukluda vatungamiriri wese wemapato wanga varipo. Ndikati regai ndinovataurira zviri kudiwa zvechokwadi. Ndakamhanya ndichifamba ndichimhanya ndichienda ikoko. Saka semwana wemupostori wamene kuti chipo chekutamba chekujaivha marekodzi chaiva chakabva papi. Saka ndakazoti umwe wakomana vari mumutare waiva nemagitari wakazobva wazotaura pane mupostori akabva kuMozambique but ari kuti jukebox rikarira mumabhawa makechi ari kutombomira kutengesa doro. Murume ari kujaivha iye. Ari Hosea iye. Handi Hosea zvake. Saka vavariro yangu yaiva yakuda kuti ndione vakuru kwete zvebhendi izvi. Saka vakomana vakachiwa jaivi. Tikanzi ko hamungadi here kuti jaivi yenyi pane kuti mungotambira mabhawa majukebox nemaredhiyo, hamungadi here kuti mujoine bhendi? Ndobva ndazvifunga ngati zvebhendi zvakutaura vakomana nevakuru vandoda kuona zvingawirirana here. Ndobva pfungwa yavo yakuti asi munondibvumira here kuimba? Tikanzi muri toda kuimba one time. Ndikabva ndati alright, kana matichi inini ndigone kuimba. Saka bhendi renyu ndogona kuya ndichiritambira. Vakomana vanga vari live stock band. Vanga vachiridza kuhotera imwe kudanga mvura uku neimwe yanga yavhurwa panapa painzi paBrowns Hotel pataitowana Little Swallow. That's Hosea Chipanga, a legend of the East, and he is featuring tonight on the program Flashback, Life and Times, as we celebrate those names that made us proud as Manicaland. And he is one guy who made us proud and still continues to make us proud. A powerful force, particularly in the 80s and in the 90s. Kwarusapi mwakazoenda sei? Kwarusapi ndakazoenda manje Nakaraguriri. Rutsape yanga inofanira yanga 81. Vakomana ava welive stock vanga vadini vanga vaenda vanga vakuchitungwisa manje. Saka pane mukomana wedu muno wamutara idzi ningi the late ningi Popiri. Saka Popiri akanzwa kuti dhensa uya vakomana vamusiya because vakomana pawakaenda uko wakamboti chimbosara. Sitsaumbodzokera because vanga vakabva ikoko Harareko. Saka Popiri ubva auya manje kati aiwa
haungadaro kamurume homeboy uya tiende panenge parusape apa ndopandabva ndaenda parusape manje ndaakurowa manje naana Paul Phiri tiripo paya maiemba mairidza maiite imupendera rana Paul Phiri ndio raizwi the Black Saints Rana Paul Phiri ichokwadi Black Saints Black Saints muri marusape ro yenyu yanga iri yemupendera zvekuti apa ndofunga pakuzoti Black Saints apa ista ravakazongotora ipapo pavanga vari panzvimbo ipapo pavanga vachishandisa rehotel rainzi Balfour Black Diamonds rainzi Balfour Black Diamonds pahotel rainzi Balfour ipapo saka ndairova ndichijaivha ndichiimba masongs ndopa ndakatangisa kuchipinza mhari idzo dzangu dziya manje nezvandaiona vangai pahoteri ipapo ndopa ndakazoona kuti saka vana muchaneta ava havatopindiwo denga futi nekuti taizoona kuti patinenge tazoenda kunorarasa vakomana vebhendi taizonzwawo machinda ataiona ari mukati umo ari kushainana namuchaneta kuti vakomana ndipiwe pokurara sofunga kuti zvafamba seizve zvaunenge wanga mubenge uri bobo bhebhiri arazoti kana uda kutoenda neni kumba tikati zvawangoitotenga nechicken kotoona kuti saka kunoku muchaneta hari kuzvidzira here kuti apa chatova chitadzo because uyu anga aine mari yaitokwana kuti atobhuka rumu yekuti azvirarire but angofunga kuti sezvo ndawana madhamu zvadii zvafamba saka ndaitozvitaura inewe yekuti uyu anenge achiitira kuti zvandafamba kudai ndatowana shelter since ndawana partner anenge azviitira mainly for the shelter but mari yazopera manje zvabva zvashayikwa zvese mudzimai neshelter zvese zero kotoona kuti padenga hapana